Isa. Isa. When you get on the border, you go to say, we are going to do it. Pana kusera venda kudedza nguwa iko kwenda kudedza kuti iwe abaizvo wakapfeka kamutoda kuti ufamba sei chii chiri kuitika akonogara kunge murume futi inyaya iyi yatikunzwa mara ino zvandirikunzwa netikomana tanetsa apa nezuro pakaende kuchisvika apa ndakaona kanga mukomana ichipaka mota ndakaona kanga mukomana chii kuchikoro kwacho hauna shamwari dzechikadzi arikufamba netikomana saka zvakazofamba sei naye anofanira kudzokera kumusha kunodzidza kumusha achitakura mangai usanditi haidedi because hausi kuita zvinhu zvako zviri straight dringi mazai zvese unotangura kuenda nazvo chikoro but nyaya yevakomana yandikunzwa maraino maisi kufamba musha ava neproblema ndiwa neproblema anokuregerera vachikupa zvese ukati kuda mari utakura mari paneka mukanda komana karikunzwa anzi kane bvudzi hombeso kanita zvekuimba ndidhani upi anogara kuupika munomuziva mutauro chingwa mulaozi haiwa ndazvipere izvozvo Retemba, mutanoisi kana chitaura nenasiso wako. Chimbo rifana kuya pamuri mimi. Chimbo hapana mumama. Hausi kufokana sana ndapedzera ndikumuona uchiverenga bhuku. Kudhara kwandikapedzera kuverenga bhuku. Zvofamba sei? Sumuka buda. Nemimi futi kuteerera mwana kubva yapo uchatondigumbura. Mchanetsana mimi. Lokutaurira vakuda madhieni kamhuno dzakafanana neyemedzi pamwe ndozvamaita udiki hwenyu izvozvo imimi ndakaona mwana yavhino tobvunza yapamwasi wanga ndamwana nemusikamzi wakadai so nyararai okay